music entertainment. I'm sorry, Sekuru. Tata Guru. Sai kufamba kwenye munzira. Aiwa dzimi makati inokanyaira kanyamu musango kududza sango rino chisasa muchehondo dzomusango. Moti pambei kusvika kuvazukuru venyu vagere kukuchema imisi nenguva zuva nozuva kuti dai tasvika kuna sekuru tigobatsirwa nhamo nematambudziko zvigotaramuka. Vakuru novadiki chembere nohwara vagere kudzungaira mukati meupenyu hwenyu asi vati regai tisvike pamberi pauso hwasekuru tigotambanudzwa. Ndo vazukuru venyu vati tiende kumhuka huru isina chehondo yemusango. Vati tiende kuvakuru kana ikava ngwena haiche hondo yemumvura. Votiza here vazukuru venyu vangaende kupiko. Nhasi unodzokono wopinda mumatare enyu. Nokuti matare enyu ndo makuru. Vangatize vapinde mumuninga here vanotsika mabhonzo evakapa. Vatize here kuenda musango vanorumwa nezvikero zvemusango. Nhasi unodzokona woti regai tiende kuti mukuru. Kaminuka mbuya nehanda sekuru kakuri.
Wakuru w'amakwenzi ndokusvika kwakaita zukuru wenyu muvabatsire Sekuru ndatenda hangu. Sensa. Kamsoroi. Muritani mbumba nzese. Makadi zvenyu vanhu mese muri pano. Baridani babanja. Kwakadini kumisha yenyu. Namoni matambudziko Sekuru. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Zvinchitika paukara. Zvinoitika paupenyu kana vanhu muchirarama. Munzwa mutengo unoitwa mutova. Munoziva here muti wemutova? Uvhevheri masiku manyinji kumutoma uvisi kumutoma udauma. Unorarama upenyu hwawo mutova ndokuti rumwe rutivi runenge rwakaoma rumwe ruri runyoro. Masiku manyinji uvhevheri padziko. Mazuva mazhinji uchirarama panyika. Zvakanaka vazukuru. So ndichikurupa abantu kuyangana pachita mfumo. Muridani na mfumo. Pamusoro apa ndichitarisa ndikuona pano pana changamire pano. Mambo wedunhu rino. Vanova headman neshangwa. Muridani. Zvanzi makadini zvenyu vane shangwa? Apa mfumo muridani. Muridani umoyo. Pakadini kumusha? Kumba watsene. Imo adandawa muridani. Ko wadandawa makadiniko? Ndimi dunzvire mhondoro yenzvimbo ino kai? Muri kukwaziswa natateguru Tasvu. Chabwino. Zvinotendwa. Chakuyamba apa mfumo wachita bwino kubara kwachita. Chekutanga shoko ratateguru Tasvu rekutanga vari kutenda kuna changamire headman neshangwa zvanzi ndinokutendai nekuvapo kwenyu kwamaita pano. Ndinafara nafuna kureva rimodzi kumbumba zano isi. Mhuri dzenyu dziri pano dzose changamire pane shoko rimwe chete rikuda kutaurwa natateguru kumhuri idzi imi muchinzwawo. Mamba. Manzwa here? Tikayangana ukara kuita mbumba izi. Takatarisisa kugara kwakaita mhuri dzese dziri pano. Anangu achoka kutari, anangu achoka pafupi, kudasiyana kwachoka. Vamwe vabva kurefu, vamwe vabva padhuze, vamwe vabva kumhiri kwaZambezi kuZambia, vamwe vabva kuDRC. Kwakasiyana kwatabva tese andizvo. Fara rangu rakuyamba kubwera kumachita kwakati ziwa one. Shoko ratateguru Tasvu rekutanga nderekukubvunzai mese muri pano zvanzi kuuya kwamaita pano maita kumanikidzwa here kuti muuye pano kana kuti mauya mega nekuda kwenyu? Mauya mega nekuda kwenyu? Nekuda kwenhamo dzenyu? Ndodzakupa kuti muuye pano? Aiwa kana pana amanikidzwa ngataure kuti ndamanikidzwa. Apa mukutawira rina? Aina Sekuru musinanza kudaira ni mazvo. Mabwana mwe kaomba kakatizana. Mauya mega ni mamanikidzwa. Bwana masibeja. Fugama pa grass apa muzukuru. Furiza sibeja. Furiza grass. Iwe ni wasaki? Ndiwe unonzi saki here? Uritani? Wakadi yako. Makadiwa. Apa iwe nkani oyo wabwerera apa weziwa uribe? Nyaya wavinga waiziva kuti hauna? Ndaisiya. Nkani ajani? Inyaya yeyi. Ndakayamwira kwa amai. Ai. Zvanzi inyaya yeyi. Uyo wati nkani ajani? Euroika. Kutonyata nayo. Zvanzi kutodada nawo. Uona mundu akareva rifridhadha aribe kana kukatisiwa. Zvanzi muri kuona munhu akanatsa kudairawo zvechokwadi zvaanoziva basa rinofamba zvakanaka. Uyu ari kudaira hapana kana kumanikidzwa. Uyu atene ngamusudzura kana foforo. Zvanzi uyu kana mahara pasina kumubhadharisa handimubhadharisi nomusunungura mahara nekuti ari kunatsa kudaira nyaya dzake. Ari kutaura nyaya dzake wega akasununguka paruzhinji rwakadai saka haabhadhariswe naSekuru munhu akadaro. Mumva fara. Muri kunzwa here mashoka? Iwe saki. Naiwe saki. Uritani na ufiti. Uri sei na uroyu? Chimushe. Yo urifiti one. Yo uri muroyi ere kuti hausi? Ndiri muroyi. Chabwino. Zvakanaka muzukuru.
Ukoona hapa ngani anofuna kulewa? Uri kuona ere nyaya rota una Sekuru. Uyu ngani anokuchitira soti. Uyu nyaya kupa ndi muzwire tsitsi uyu. Akuchita kupisikiriwa deri. Uroyi wake ndio kuita kupiwa. Uona? Pana wantu vari patsogoro. Pane vanhu vari pamberi pake uyu. Pache uyu. Pamberi pake pane vamwe vanhu varipo. Iwe ruku ndiani? Hanzi luku ndiani nayo muzukuru? Ndanzazi yangu. Ari kuponi? Ari kupi? Asara. Uyu ruku ndi adabariwa na banda? Luku ryakazvarwa na banda ere. Adabariwa nani? Uyu mkwasha. Nani? Uluka mkwasha kwa banda. Mkwasha kwa banda? Kutanganya kutangati mwana na baba. Sei ari kuita semwana na baba. Atezwa na mkwasha baba. Saka ufiti wavarorana utatezwa na mkwasha? Saka kurorerana neuroyi wese wakurorerana ufuti ere nako. Amen. Saka iwe ufuna chitirani wewe? Saka iwe ruda uchite seya. Ndikati zvipere. Ufuna kuzvimane? Iwe? Ndashupika. Aya ikhala na ufitu. Zanzi na Sekuru iwe ngogara na uroyi wako. Anditi zviri basa. Ndashupika ini. Apa Ona kana musheche pana pandina. Apa iwe udabarira kuno Zimbabwe? Zanzi apa iwe ukaberekerwa kuno ku Zimbabwe. Apa ukara Mozambique? Apa ugara ku Mozambique. Ehe. Kukuno ngobwerera mama? Kukuno konga utera amai ere ku Mozambique. Kwa apa adafa kukuita nani? Saka amai pe wakafa uchaita sei? Ndakarolewa kandibva ndati ndagara nemulume ndokusumuka ndokuenda ndasara ndega. Mbumba zako ziri kuponi chinoi? Muri zako dziri kuchinoika. Saka iwe apa tichitirana apa? Saka naye muzukuru Sekuru Tikupe tichitirani pasipedya? vokura ere pagirazi apa. Aiwa ngondibatsirai mungondibvisawo chinhu chacho please ndichene. Imi mukukhala paupenyu pakurarama apa. Twinzawa nangu ariya kuti fiti palibe etantani. Tinoziva vamwe vanhu vanomboti uroyi hakuna chichi. Uyu akutawira kumenyewa? Uyu ari kudayira uroyi hwake hwainawo apa. Ari kurohwa here? Ari kuchichidzirwa here? Ari kudayira wega zviripo ndizvo? Saka vaye vanoti uroyi hakuna chichi vanotaura chii? Vanotaura chii nemuzukuru? Nema. Vanenge chinyeba ndi? Ufiti uriko? Uroyi uripo shuwa? Uriko kavanjwa pera. Zvakanaka tatenda. Ana Sekuru mukauya paya tinotofara. Mutakudzika. Uyu ndifuna kuti family zako zingabwererani pano. Hanzi ndiri kuda kuti mhuri dzako dziuye pano dzingauye sei? Ndichangoenda kunovaudza anogona kuuya. Wotakareka kubwera zvimana nini? Nekuti hama dzako dzikarega kuuya hazvipere zveuroyi hwako. Uda kuchenurwa pane hama dzako. Ukumva fara? Wanzwa mashoko aSekuru? Aiwa ndanzwa. Uyu chira rwoni? Uyu muzukuru nayo chiri kupi? Maya urudiwa padare na Sekuru muzukuru. Ndauya Sekuru. Uyu ndifuna kuti umupase mankhwala. Uyu muzukuru uyu zvanzi naSekuru umupe mushonga. Ewe. Ara anchita dzapiringana ari. Alright Sekuru. Mushonga unodzi dzapiringana wewe. Wafana kupa muzukuru. Alright. Kuti uyu ari kutsadzunzva kuipa orifuna kutsare kuna wanzachi. Uyu toda kuti arutse zvinhu zvakaipa zvaarutsa apa azvirutsa saka toda kuti zvisarire kune vapi? Kune vamwe vake vekumutungamidza vaiva. Alright Sekuru. Mumba fara. Wayanzwa mashoko acho? Ndanzwa Sekuru. Uyu abude mugurupu. Apa ngani ndifuna kuchita? Saka nyaya inoda kuitwa naSekuru apa. Ndifuna kumbomenya vantu vang'ono. Sekuru anoda kumboita matare vamwe vazukuru vavo pashoma. Nkona kuita kana misha minayi. Vanogona kushandira misha kana mishanu kana mitatu kana 4 misha. Ndifuna kuyamba kurere nkani ya sipejo kuti muziwe kuti sipejo ni katisa ntchito tani. Vari kuda kutanga kuita matare aya vachiverenga pagirazi apa kuti mese ruzhinji muzive kuti girazi rinoshanda sei matare aSekuru. Mumba fara. Mayanzwa ere mashoko aya? Mazvinzwira mega mabasa ari kubatwa naSekuru kunoku. Regai timbotaura natete vapinda mudare raSekuru vasunungurwa tinzwe kuti vari kufilawo sei. Vanzvadzi makadini? Tiri makadiwa. Taona Sekuru vachikusunungura yapo muri kunzwa sei?
aiwa ndirikunza nani nekuti inini shuwa ndinoroya zvandinoroya inini aiwa sekuru vandibatsira saka ndatokumbirawo sekuru kuti mundinunirewo panhamo yakadai chokwadi ndairoya namai vangu tichifamba tichienda kupi nekupi amai paakazofa ndipanisina kuzoroyawo. Vandadzi uroyi uyu hwakatanga sei? Tanzwa muchiti mairoya naamai venyu, zvakatanga sei kuti muzoziva kuti izvi ndo zvaakuitika mukati meupenyu hwenyu? Vaindimutsa usiku tichienda, pataienda kwataienda kwacho nasingazivi taienda kupi sotonga uri usiku saingosvika ikoko tichingoita mabasa tichidzoka. Kana muchiti vaikumutsai muchinoita mabasa, maiita mabasa echii? Ekuroya. Indoda kuti nzwisisa kana ndinyatsozoti ndikamuka ka ndogona kumuka ndienda kubhawa ndinenge ndichiroya here. Ndinoda kunzwa kuti pamaimuka naamai muchinoita mabasa iwayo maiita mabasa ekuita sei chaizvo tinyatsonzwisisa kuti uhu ndo unonzi uroyi. Taienda namai tikasvika payapa tinongoita fanike semhepo so tikaita semhepo dhuwa tinovhura tivhure nepapa pasaidhi apo tovhura nepasi tongonyukura dhuwa kudai tinenge tamumba. Saka munhu uyo akasvika unomona munhu anenge akarara titora nyanga yedu tofuridza toshanda zvataida kushanda. Dzimwe nguva tinenge tichida kutora kuzasi kwake tichitakura tichienda kunoshandisa mamwe mabasa. Mabasa amaishandisa ndechi? Mabasa ataishandisa isusu ai manje mabasa ataishandisa hatita ngatinyatsotaura sekuru vakusunungurai dzatongonyaya takutongodzidzisawo vamwe kuti izvi ndo unonzi uroyi ende zvakaipa. Hani maza sekuru vachinda kusunungurai vakati yanga isiriwo futi mhosva yenyu vakati imi muri kubvumawo futi. Handiti sekuru akapakarati aiwa uyu muzukuru wangu ndamufarira nekuti akuta zvinhu zvakanaka. Ndosanda kuti aiti ngatichitaura ichi senyaya yekuti zvamaizotora zvinhu izvizvizvo mainozvishandisa chii kumberiko? Taienda kuvarume twadhirena tikavadhirena toenda kuno vamwe akadzi tichiita chokoro tiripo vaviri tichiita anzi inonzi ngonyani tichishandisa. Saka kana tashandisa kudaro takubuda akangonza dhoye tikangoitsumudza kana pamunga kudhoye inotaura kuti ke ndoziva kuti munhu abuda neivo vanenge vasara vamuka nhasi ndarota zvakati tinenge tiitisu tabuda imomo. Saka mati amai pavakazofa imi hamuna kuzoendera mberi nebasa iro? Aiwa ndakasiya nekuti nina asingambozvikwanisawo ndaitawo zvokumutsiwawo. Maitawo zvokutumutswawo? Handiti. Saka kunharaunda kumushande kupi? Kumusha kwangu inini kutete. Kunyungwe ndo kwamaitira mabasa iwayo? Aiwa taitira kunoku manje. Taitira kuno kumusha kwawo. Kwanyori uko ndokatanga tichiitira mabasa iyayo. Saka mai vakazofira kunoku hatina kubvira tazobata mabasa iyayo. Makambosvika here pakuti kuna amai inini izvizvi handizvifarire izvi? Aiwa kuti utaure kuti amai izvi handizvifarire anongouraya nonza kuti watondifumura. Saka zvanga singakwanisike kuti urambe unongobvuma kwaenda maenda kwangoramba chete anokuuraya. Mumhuri menyu mangazvara muri vangani? Mumhuri medu tanga tiripo 9 asi takazosara tiripo 2. Vamwe ava vakaenda kupa? Vese vamwe ava vakafa. Ndimi mana amai makauraya? Manje kwana amai manje tanga tisiriso vamwewo vanhu vaitopinda asi munongozivawo kuti kana mubereki ari pamberi vachinozviwa vese vanozviwa mumashure vai vachiteera. Saka inini manje ipapo nasingazivi kuti ndisi here kana kuti ndaamai here aiwa hapana zvananchiziva. Veukama pane kwavaitombofamba here votombokubataiwo kuti ndo zviripo imuzoramba kuenda kunoyananiswa? Aiwa kuramba tandisingarambe kazhinji aishedziwa ndaamai isusu aiwa nasingashedzewi. Amai ndo vaingobatwa kuti imi munoroya munoita so meuraya vana venyu muchitati inonzi mpuya iyeyi kuti vauraya taja uku mangwana taja uku ndezvavaita. Saka vakazosvika kufa kufira kuno kumusha kuno kuMozambique kwavo. Saka mabasa asekuru aya makanzwa sei kuti kuna sekuru vari kubatsira vazukuru? Aiwa takanzwa nevanhu tikanzwa kuti aiwa kuna sekuru anenzi Tasvu ari uku Tasvu sekuita mabasa patati arige tinoona. Saka chikwadi takauya kunoko takaona mabasa acho aiwa anga kanaka tibva tazodzokera tibva tazoya futi mwari mwezura apa ndipatibva ndadaidziwa kungosvika chine mandaidziwa nezita obva akundimatani pinda muye muzanzi iwewe ndikukuona iwewe uneroya. Ndikati asekuru shuwa ndairoya asi hapana mai ndingoti ndinoroya nekuti ndikati ndairoya unge ndakasiya dzimwe nguva handina kusiya ndichiri kumutswa usiku asi amai vangu vandairoya navo vakafa. Saka ndibva mati chiuna sekuru? Ndibva ndaudza sekuru akati shuwa uya ndinokubatsira. Sekuru ndakaudza chikwadi chinangwa changu ndikati ndenyaya iripo iwe futi ndovabvazvibata zvikanzi aiwa zviri izvozvo tida munhu anotaura chokwadi. Ukatora chokwadi inini handikubhatarisi chokwadi. Sekuru ndavakaudza zvese vakandinunura panhamo yandanditambudzika nayo
nekuti iyi nhamo iyo yanga ichitondinetsa kushiya kuti ndikaenda kun'anga unonzwa kuti zvakati madzinza enyu muende kun'anga madzinza enyu ndakazviziva kuti hapana zvimwe ndizvo. Saka sekuru ndine vatenda nezvaandiitira ende ndasununguka, hama dzangu ndatowirirana nazo zvakanaka. Saka mashoko amungadi kutaurawo kuhama dzenyu semunhu asunungurwawo nasekuru kubva mukuroya ndeyekuti chinyi? Kubva pakuroya ndichangoudza hama shamwari dzangu, hama dzangu kuti inini ndairoya, ndini ndinonzi Sakina Marenga, ndasununguriwa, ndakabatiwa, shuwa ndairoya, pari zvino vana vangu ndasununguka. Aiwa, tinotenda. Ko mashokowo kuna sekuru ndeyekuti chine basa ravakuitirai? Aiwa, ndichavatendawo kuti sekuru maikaita basa ndichaziva zvekuita. Ndichawaigira kahuku chete, handiregedzi. Ko inini munondipochi? Imi dai muchiuya kuno kuti dai muchiuya kuno ndaikupai. Anditi aiwa, tinotenda vanzvadzi nebasa ramaitirwa nasekuru. Ndinovimba veukamawo venyu vachakuregereraiwo kana vaine nhamo vanokwanisa kuita sei kuuyawo kuna sekuru. Handizvozvo. Tinotenda. Iwe maita basa. Sly Media TV, building bridges.